Because even though my graft yedu, even though hope yedu, wakauya. Sakawaru wani puti wakabuda muno, abatamu nyora tsamba kuti chuya hii. Why we are still slaves economically? Slavery yaga banishwa. Yes, ipi first level of slavery. Yakubatwa by Guinea usubiri wadanda waenda. Second level ichiriko. Wensari muno dream yake ndeko. Vamulaenda vakasubiri wadanda by force iwakuda mapepa. Vakaseta a system yakuti you remain as kushikama fighter slavery. Kwete kungova free, musiri empowered. Rinenge demonic. Oza demonic kagara pamunhu. Rinozoti upenyu hwedu kudzingwa. Mademoni anodzingwa. Out right now. Every Sunday out right now. Saka zoti stogara chingodzingwa kumana. Tingaite sei kuti basa redu rive effective. Don't demonic rinoti rikabata munhu. Rinoenda kuno control a mind. Romupa a system of belief and thinking. Jauti demonic even rikadzingwa. Munhu anosara achitoeka. Pane zvauri kutoita usingapinda mumweya wetsvina. Aiwa ndiwe. Satani anotoshama kuti dzatoita kudhara. Atokecha uenda but haana mweya. Wakasirwa mind yekuti ukasakecha unozonge loss. Isystem. Avamo muna havana munhu vari kumanikidza but wega unomudzwa kuti dai vauya. It's not good to we are open, good to we are. Why not economically we are not independent. We depend on them. That's the truth for the whole Africa. Not Zimbabwe alone. The whole Africa. Our dream in when they come back. It's another dimension of slavery. You don't debate about it. Don't nature is really natural. Amen. So tena muna kabata nguwa baba sana zobata nguwa shirungu. Hakuna African time, American time. But akashika pa respect wani iwao. Yokuti chise chiri bond hiyo. Ukafika mushe chief head shirungu baba. Shirungu mbara shirungu. So Moses is a man and a better dimension of revelation. Moses that request was so great concerning his calling that akaiswa pa crest of the rock mari vakavhura dombo ndokuvamisa pakati vakatobata kumeso kwake neruoko. Hapana anounderstand this. Tingaite time tiri palife. And God passed by and God showed Moses the back part. God, Mwari, unogona kupisa pakanzi God, what word? Why? Nokuti Moses akabere kwa Exodus, ndiye akanyora futi Genesis. Anonyora sei kwa anga asiri. Mwari bawako muratidza the back part. Vanoti God unobvisa what is the word? The back part of the word. Rakarivinwa kwaari. That's why Mwari vaka this one can be a leader. Nokuti information yaachada kushandisa pano iri kuna Genesis 14. Yandati kuna Abraham vana vako vachava nhapwa asi vachabuda with great substance. Kana akuda kuburiswa vasina chinhu, he knows the back part of the story. Amen. Any information iri valid saka hangoti chero tabuda. Whatever that one Joseph. Joseph aida kubuda mcheni. Cheti. That's why akaudza musumba kuti kana wabuda unotaura undibudewo ndaende katamba. For 2 years musumba aida kubva akanganwa Joseph. Why? God was in it. Mwari vano vasingadi kuti Joseph ave free and useless. Vaida kuti akava free obva ava neposition of dominion. Saka Moses, Joseph ukabuda mambo varota haudzokeri kumaraini kwenyu uri free. Unenge waishe. Kuti vhangeri raMwari harina kuti tive free and useless. We are supposed to be free and useful and have dominion. So Moses ari kuti aiwa mombe atisiye. Ayumwe munhu aiti chero tabuda. Wazono munhu statement yekuti so long life. That's not the mind of God. If you munhu anga adhiniwa. Kuti chero ndararama chero upenyu huripo. Life iri muna Kristu. I not have come to give you life
and life in abundance. Let it type in life in abundance. Kwete life nje upenyu nekuzara kwawo izvo kutanga panyika tisina tichadzokera tisina da problem nazvo kurarama usina unokuona sei kungofamba pasina iripo chikuva tiri kuenda kumusha kunozorora benzi chairo benzi unoona rakatakura chisabwa chochine mapepa richiremerwa unorinzwira tsitsi kuti anotamburiri zvimapepa zvimagaba izvi benzi rine 1 pfungwa ichiri kushanda kuti kana uri panyika ichatunzwa kwako kana zvikanza zvinobasa zviri muzita rako tani simbi dzake muri kuparidzirwa zvenyika ino zvinogutsa dungu haandei kuvhangeri rekutanga kuparidzirwa munhu mugadheni munhu haana kuparidzirwa prayer haana kuparidzirwa worship haana kuparidzirwa fasting akaparidzirwa eating asi hauna bhaibheri kana mwari vachitaura naadhamu vakaparidza rekudya kwete rekunamata rekudya sano idya iyese siyainu sevisepera wandonyora manoti sokuti kuruma conference yechikafu why nokuti life haisi punishment is a gift from usavinge upenyu nekuda kwevhangerisiro tati kuenda kumusha kunozora zvepano zvina nebasa rese ende wacho ari kukupa iro rekuti hazvina nebasa rese ari right apaka moti yake abva kumba kwake kuti ati receive your car nevhangeri rematsotsi receive your house kunyeperana iye abuda mumba make adhaivha mota yake yobva ati shuwa munhu wamwari hazvina nebasa rese tiri kuenda kumusha kaendero mazuva aifamba treni takamboikwira treni kuenda kwamutare savaisiyanisa mari economy standard nesleep vaisiyanisa mari musoro uri kudhonza matiroko ai1 munosvika nguva yakafanana saka vanosiyanisirei mari kaendero ukabhadhara kwakachipa hakuna rike rimukadzvanyana zvoti muchingosvika pamarondero neuri kuzana taabata uyokurupa kuenda etasvika haunosvika mari sape wanzwa zvakachipa zvinodhura saka pano pane nhau yeexodus faro haasi kuramba ati aiwaendai siyai mombe wrong exodus ngwarire kunamata munamatiro musiriro iwe wakaa kuzonamata mwari chaiye why hauna the real truth nokuti kune akamuka akakunyepera kuti mazviunganidzira ufundisi vanoparidza zvinonyerekedza nzeve nekukunakidzai hongu kana variko vanoparidza zvinokunakidzai taada kuzvisecha kuti mushoko hazvimwe here nokuti shoko rinotaura kuti nemavanga ake makaporeswa saka vanoparidza utano kana zvikakunakidza zvichiri correct saka usati zvese zvinokunakidza hazvisiri izvo zvinobohwa ndo chaizvo saka takaona kuchechi mumwe munhu achipupura zvatakasiya mafaro ese kunyika tikaya kuzonamata kana saka nokutozotsamwaka pozvatobuda pachenda kuti taifara akomana tikazvisiya tikauya kuchechi saka zvinorevei hatichafara vanhu vaneva kunotombirwa maoko kuti mafaro ese kunyika ndakasiya ndikatendeuka ndikauya kuno ipapa vanhu havanzwi kuti ari kurevei ari kuti varume takambofara batata aredi kungotsamwawo tichingotambura tiri kuno nokuti tine pikicha yekuti kunamata inhamo idambudziko svika pauro ari kudzokorera vhangeri kuti ndinoti farai ndopamidzazve farai kufara kunotenderwa muna mwari munotofarwa kushungurudzika so hausi ucheni nematambudziko atinawo kuenda kumusha kunozorora heaven is not a refugee camp for victims denga haisi nzvimbo ichanyaradzwa vanhu vanga vari patait unoita mufakosi zvodzvanya pano zvoita mwari ambobva vatasvika kudengonzi vanga vari kuzimbabwe ndevanhu haimbopinda yako makapinda mahwani america inopinda tiri kutsano inyaya utsvene kuti mamiriro economy Moses ari kunegotiata vanhu nokuti anoziva the truth behind it mumwe nakavati vafundisa mazuva ano vanoparidza rugare nekudii vangaisayo ndi jesu vakaenda kumusha deuteronomy 8:18 inoti
I am Jehovah God who give you power to make wealth. Ile mwarano pa simba le kutunga madimoni. Ando zote demoni naenda. Unaona upinda mawani namo. Sagati power tunakawanda. There is power to cast out the devil. There is power for you to make wealth. Deuteronomy in Old Testament, I see New Testament. Sasa lakini wafundisho mazvano wanopariza rugare. Uri right. Vari kupariza zvakapotwa navafundisho kudhara zvirimo. Murume akanzi Good Samaritan haana kuita good neprayer kana nechechi. Musi wake akatorobva kuchechi ndobva anzi igood. Ona chechi inogona kupotsesa kuita good. Good Samaritan akanzi good akabhita mafundisi akanopinza service. Muprista akasvika pamunhu akasiyana nazvo, murevhi akauya akasiyana nazvo. Vafundisi vaine matitles neona havana kunzi good in the sight of God. Akanzi Good Samaritan munhu akabatsira munhu. Chinopa kubatsira usi mwoyo bedzi maresources. Baba rinoti anga aine tongi kwete mweya tongi rekuti akatakura munhu akagadzikana akageza maronda ake. Maronda haasi kugezwa neprayer. Anga ane wine akabhandeja munhu akamisa pabhiza akaenda naye. Kwete kuchechi anoziva chechi inogona kutouraya munhu. Akatopfurira pachechi akaendesa munhu kuchipatara. Why? Nokuti vatombomupfurira vari muchechi imomo. Chechi inogona kuuraya munhu kwaenda zvekutamba. Anania na Safira matsotsi akavapotsa panzava vakafira papulpiti. Chechi inouraya. Unoda kurwa mafira mukati imomo. The Good Samaritan, chakaita kutanzi good, he had what it takes to help somebody. Moyo chete awite. Vanoda moyo nezvinhu zvacho. Saka Satani chaanoita anokusiyira moyo obata zvinhu. Ukaona munhu anotambudzika ngoti, may God bless you. Anobva munhu ari kukashuka kuti God bless you. Ukasala empowered. Hauna imba. Kunonzi kunamata to help you. Kuita. Ende kunonzi kuita. Kunge unezvokuitisa. Moyo uite unoshuvira. Kana ukonzi kunamata ndekwe moyo. Ndekwe moyo kuchizadzikiswa nemabasa. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Moyo unoshuvira zvakanaka. But kana unezvokuita zvakanaka unozadzikisa. So don't ipa pa stage hiyo imagine evangeli yekuwa equipped. Satan hadi that's why Pharaoh got mombe gati sari. Ende munongoti mwari pakada offering pakada ma sacrifice. Uchingoti munoshamisa makatendeka basi na jipirisi. Ari kutoziva kuti when you lack resources munenge muchingopinda chechi munamata. Nokuti kunonzi kunamata kuita zvinotaura Mwari. Munamata nekunamata zvakasiyana. Saka Bible ichiti Mwari ari kutsvaga vanomunamata kwete vanomitira munamato. Let me show you a bit. Matthew chapter 6 verse 6. In the current day, that the Marano Pindra Munamatoga, that the carry, and the Karawa and Andri correct when Andri Fan was funny listening in Pana, Nemunakura. So not the Munkanari Fan, I know the Babaka and the Roman West. Like a metal and not about that. Nakura, the one of them down on the so I couldn't listen in each fan. So they put the Marano Kaminamato. She can also read in the Matthew 6 verse 6. You got the Pindai Pata and the Mufareto, Mariano Ona, Kota Nonva. He teaching a prayer. He watch it Taura, he achieved Achuona. I was able to a scanner and eat. Scanner was so about him, but the double Kurora, Akaramba, Nakuramba Kurora, Akaramba Chaitaura. But I won in the Mura. Can I get a ragged band? There was a two band. I knew that you own, I was told I had to own. So I was waiting and I was over there. I was wrong. So I was about to Iron by China. Why? Nobody but teaching every Matthew 6. Just I know that I'm singing it in the my 10. Not even my 10 minutes of prayer. So I'm not for prayer. I'm just having one was you. Sakanon, the God who sees. Watch Taura, here Chuona.
reward iri mune zvaanoona. Nokuti pakutaura ngokudaro une mashoko akanaka, but iwewe wacho usina kunaka. Saka anenge achiona kuti ari kutaura hake izvi, but iyei manje uyu haadaro kutaura chete. You are so selfish. Iwe munamato uchiti tipewo chingwa chedu kwete changu. Give us today our daily bread. Our. Iwe kana wachipiwa chako. Haudi kuona munhu pamberi pako. Unanzwa mwari chandakanakira. Handitsike kuba kwemunhu. Ndochawakatoipira. Why? Nokuti shoko rangu rinobvisa selfishness. Yes. Our father, not my father. Pari kuti ava panoopena dhoo kune vamwe vausingaziva uzikanwa nemudhara yenyu. Unoziva tine vanhu vanotikuudza kuti kana munhu asingapinde chechi yavo haasi serious kana kuti haanamati. Simple example. Chinoita kuti uyu asazive kuti uyu anonamata inyaya yekuti uyu haanamate uyu chete. Chinoita kuti usazive kuti apesiti pako anonamata here inyaya yekuti haanamate iwewe, saka unoshuwa. Dai waibvudza mwari wacho anonamatwa ndopa waishokwa. Osa problem ina mwari. Anoona kuda munhu wausingadi. Wazi haasi wewe ndi mwari. Vanhu vanobvunza kuti munhu wawakamaka mwari wacho akatomumakawo. Rahabhu chaiva chifeve ndokubva amirirwa nevamwe vaibva kuKenani akaroorwa. Jeriko yese akamumaka kuti chifeve. Mwari ndokubva aunza vana veIsraeri ndokubva vamuroora. The mind of Moses akaona the back part of God. Akaona the back part of the word. God is word. In the beginning was the word was God, the word was God. So Moses akaona the back part of God. Akaona the back part of the word. Why achida the back part? Nokuti akaberekwa mu Exodus 2. Iye achifanirwa kuziva kuti zviri kuna Genesis. Saka zviri kumashure zvinoda kuti mwari vamuwanire nyasha to know what is beyond. Nokuti zviri kumashure ndo zviri kushanda mune zvanhasi. Faro akati budaisiyai mombe. Moses anongovhura Genesis 13:14 what? They will come out with a great substance. Otaiwa mkuru, according to the constitution yaka covenant ya Abraham na Mwari, hapangobudiwa zviri ordinary. Tinobuda netuntu wedu. Saka anotanga kuti aiwa zviite. Osa the devil haana problem nokuti uende kuchechi unamate kana matiro kana usina the real knowledge anofara kuti nguva munhu anopinda chechi. Reason yekuti munhu autendeuka agamuchira Jesu ndeyekuti ave empowered on earth uye ave nesalvation to make heaven. One-sided gospel rekuti tiri kuenda kudenga iera. We are on this earth for an assignment, not punishment. Iye Jesu akati ndiri kuenda nokugadzirai pekugara. Ndichauya ndokutorai. Pekugara iye accommodation dzimba. Iwe ukaparidzirwa yedzimba, woti harisi vhangeri. Yeti chiri kutononotsira Jesu dzimba. Hausimbozwa. Ndiri kunongovakirai pekugara. Accommodation dzimba. Yoti hari dzimba harisi vhangeri. Toti Jesu akutononoka nesizvo. The truth concerning the scriptures. Namata kuti Mwari, the Holy Spirit revealed to me. Nokuti zvimwe zvacho ndiri mudiki pazviri. Sa Moses anoti Mwari pane zvandoda kuona pamuri. Mwari wati chiri missing pauri is the back part. Why? Nokuti wenda kuita a leader anokuisa vanhu muEgypt. But you must know Genesis 15:14. Kuti inoti kudi. Nokuti without that substance munogona kuva free and useless. Munogona kuti chero tabuda. Wesiya mombe dzenyu mabuda. Iri vhangeri iriko. Ende rine vanhu vanofara naro. Kuti kana ndikashazve pano zvinondibatsirei ndichishaya ushe hwaMwari. Scripture ndomboinzwa. Zvinokubatsirei kuwana zvese washayiwa denga. Zvinoita sekunge kunzi siyana nezvese uwane denga. Gamba unogona siyana nezvese wopotsa futi denga. Kushayiwa zvese hausi utsvene icondition. All right, I'll help you. Yeah, Lazaro akaenda kudenga.
najaya mupfumi akaenda kugehena yakakuwadza Afrika. Wakaita maristeka unogona backslide wakatopotsa denga. Kwa hiyo ndi nhamo yawinayo muri padyo sei naMwari. Kana nhamo isededza munhu pana Mwari deva mwe mama bishop ka. No sense bada urumwe muzhinji. Mukomana anonzi Lazaro nyaya yake ukairerenga ukuenda kudenga ine chekuita nevanhu vatatu, Lazarus, Dives and Abraham. Genesis 12, Abraham was rich in silver and cattle. Kwete pamweya mombe tinofura sora. Mombe, silver and gold. Jicher while he was rich. Aisha Maria Mwari ani mari yake. Yogazi kuti hachopu. Asina chinhu kana zvira naMwari. Tarisa Job wokupedzisira kwetu wepakati. Wekutanga anga ine mombe ine zvese. Akapinda muproblem. Wekupedzisira akaita futi zvimwe. Azvipiwa nani? naMwari. Mwari wedu kuti nemaronda ewa no problem chero tiri mafesa. Oda, pora ndikupe mari. Pora ndikupfumise. Ifunda why? Nokuti Mwari vanozati vakashanda nerizwa. Jesu akasangana jaya mupfumi. Ndikaita sendipinde usha waMwari. Jesu akati alright ainetsi. Tengesa zvauinazvo upe kuvarombo. Mumwe haana kuinzwa musha. Akanzwa sekunge Jesu akati tengesa zvauinazvo uve murombo. Rakati tengesa zvauinazvo upe kuvarombo kwete uve murombo. Sei Jesu ati tengesa upe kuvarombo? Haadi kuona varombo. Ada kuti vave nesomething. Chinotosaitwa naJesu apa ipoverty kwete kupfuma. Ende chinzwa sei akati tengesa upe kuvarombo akadi kuti vape. Ari chinhu wani chaakadisava concerning poverty. Poverty inotangira mukati. Murombo wokupedzisira ukamupa chinhu chine value kuti tengesa chinochipa. Nokuti kwaari inonzi mari yakawanda ishoma. Wazani munhu ane mari stereka akakupa basa rekuita akada kukuitira utsinye. Anobvunza iwe kuti ndokupa mari. Anenge atokukwadza. Because nhamo chainoita kuti uremekedze waya. Akati yes. Nokuti iye akada kukupa is so professional. Anoziva kushanda kwemari kwakakura. Angakupa yakawandisa. Anobvunza iwewe ndokupa mari. Pane pachakamboslasha pacreche so. 3 boys 3. Saka nemuchinda wacho wecreche muda mari yakomana. Apo tiri kufunga ma20 yesu mamwe ma30. Mumwe ndobva kuti akana atipa credit masikati. Unozati murombo wakaipa. Vamwe vanhu vari kushandiswa kurova vamwe vanhu havasi kupiwa zhinji. Vari kutouraya vamwe izvozvi havapiwe zhinji. Ivo vashoma mukati. Saka chaona vanoshandisa vanhu kudaro havatore rori kunotora vanhu kuuniversity. Vanotora kuroad kubridge. Vanototya munhu akafunda papurogiramu iyoyo. Kunovaroverei. Vasina kufunda vanongoti huriko here karova. Tanoziva kuti ukaenda kuuniversity program haikupe. Andamufakosi. 3 masupa unondiuraya chuwa. 3 masupa unondorwa zvifandateka emusoro pasi chaivo. Ndauti ndiri patatu kwei kuti huriko imentality. Saka Jesu paari kuti tengesa upe kuvarombo. Ari kuti usatombotendera murombo wacho kutengesa nokuti value haizive. Iwe you are rich, you understand the value of property. Mbavha enda kumira foni inodhura ukazonzwa mari yakatengesa nayo kudemba. Nini akatengesera inini wacho wabira zvinani. Inochipa zvokuti unotoa kumana kune foni dzemari iyoyo. Why ichocho chekuti ave mbavha chakamunyimao mentality. Chinotangira kumusoro. I always tell people this example. Unazoa here kuti ukaita mari zhinji muomwe kuti singadhonze musha. Haunzi businessman unon suspect. Unotoshetwa kuti zvakafamba sei iite mari yese. Kunge zvinorambidzwa kuti mari yakawanda. Vanhu vanoziva kuti nyangwe yakawanda ipapa haifanira kumira. Ukaona apa yamira apa yawanda kune atorerwa. Moses ane knowledge yekumashure. Church yanhasi ikasaziva knowledge yegarden reEden, the gospel, the foundation, the truth, tinopedzera takuti poverty utsvene.
anati akushaya kuna basa. Eden, it means pleasure or abundance. Mwari vasati vasika munhu kumisa mugarden, pavaka designer garden, vaka designer a place yekuti munhu ararame zvakanaka. That's why pakatadzira Mwari akabuda munzvimbo. Nzvimbo iyo inoreva kuti there was provision and favor. Saka takagamuchira Jesu, takadzokera back real concept mugarden. Saka chiti kana munhu ava munashe, munashe munei nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Haggai chapter 2, silver and gold belongs to me, thus says the Lord. Haiwa but munhu waMwari nyaya yezvinhu iyoyi inotarisana kunamata nokuti vanhu vanofana kunamata mumweya vasina kutarisa zvenyika ino. Bhaibheri rangu rinoti ushamwari nenyika ruvengo naMwari ndapanzwa. Chinzwa manje imwe vhesi, Mwari vakada nyika, iyo Mwari ndokubva vaida, ivo ndokubva vakutsura kuti ukaita ushamwari nayo pamakani padindoida. Ndopandakaandasiyana kuti iyo vanodire chinhu chavakati tisade. Ivo pavakada nyika hazvinoti vari kuda zvakaipa zviri munyika, vari kuda kuipa solution anonzi Jesu. Mwari vakada nyika nokudaro vakapa mwanakomana wavo anova Kristu. Zvoreva kuti iwewo ukada nyika une problem yekusaipa Kristu solution, unoida yokupa zvainazvo ushayiwa Kristu. Saka Faro anoti endai siyai mombe. Vachechi dzanhasi dzanosiya mombe. Saka tona pese patinoda maresources tinoaprocha munhu ane bhawa, tine musangano kuchifu taida rori yenyu takasiya mombe. Mombe maresources. Chechi yakasiya mombe. Chese chadiwa pachechi chiri maoko aSatani. Chatinacho indimi nemweya. Building hatina, transport hatina, tine mweya. Tikaungana so usana tapedza usana toenda kumalift, tonokwira lift tabuda muusana, takasiya mombe kunyika. Mwari akaraise a prophet like Moses kuti varume toda mombe dzedu ndodatanga. Isu chatoda kungobuda munhamo zvemombe ndezvake, isu toda kungobuda tiende kuKenani. Vakuru kune maendero. Why? Nokuti maresources anokupa voice, maresources anotodipana matike, nokuti kunamata kuita kusi kutaura, kutaura ndomunamato, kunamata kuita zvaanotaura. Iye Christmas yeho usikwenda kumusha uchangotexta, may the blessing of the Lord overshadow you. Varuda shuga ogobvira kutumira minamato tiya ipinde minamato inopinda kofi. Mwari wekuna gori ugare kuwanire inyaya. Iro rinotoramba bhuku raJames kuti ukaona anotonorwa hapachada God bless you pakutoda riri kumbezi. Bhaibheri rinosvika pakutaura zvinhu kakwete asi magumbezi emweya aitaurwa. Zvazvinobata Bhaibheri rinoti kana une majaketi maviri unopawo mumwe 1. Roti kunamata une 1 jacket, pane imwe vhesi inokuvhiringidza. Kana amen tiranzokore remusha. Kana une majaketi maviri mabhachi ukaonawo asina unofana kumupa 1. Kurati kunamata uine 1 pakatoipa. Please hear me very well. Munosiyirei mombe asi hamuna kunzwa here pfungwa yaMwari wenyu. Hamusipa nyika sepunishment. You are on this earth as an assignment. You must be a channel for them to bless others. Mwari akati ndicharopafadza vamwe kuburikidza newaAbhurahama. Why? Nokuti kune zvimwe, kune maneeds ane vanhu izvezvi asingatomboda prayer. Amene kana pana ari pano ari kuti nyaya yangu ndingoda munamato, vazhinji panotoda cash. Munamato ari kutoda ndokuti mari yacho ibatike. Kura chiri kutodiwa imari yacho kwete munamato wacho. Let's be real. Uda prayer kana kuti ndichana cash. Ndine matire munhu waMwari zvinhu zvangu zvakasunga zvemari ka. Hapana ndo munamato noda mari. Osa problem yedu yekunyengera yakadai so. Ndakasvika pabhucha wamwamai ndobva kuti kuna bhucha mene. Mwanangu ndipowo mabhonzo. Ndobva wapiwa mabhonzo. Vakakomplena. Hanzi hana nyama kaya. Mabhonzo acho, bhonzo risina nyama. Ndobva ndakadiscover kuti amai vabva kuti ndipei mabhonzo. Havasi kuda mabhonzo. Vari kudawo nyama.
kunyira mabhonzo unati pane mambo kuti nyama unoida but unongosembera kubhonzo wese ari kuda mari anonyara unongwana kusvika une munhu wamwari kuda kuti maoko angu aropafadzwe imari amene ikataurwa ndongipatarwa satani auzvonati kana munhu achida basa kunyika anoda mari iri kubasa but hazviti kusvika pakamba nechindi kutsvaga mari ako mandakainga mari vakumusha kwese kutsvaga mari unosvika kuti ndiri kuda basa asi mwedzi ukapera ukanonoka kutambiriswa ndopaona kuda pachena kuti handa kufunga mahara kai saka akainga mari kamunhu but akasvika chitanda basa hakuna munhu anoda basa munhu ese ada mari iri kubasa kana uchida basa ita 3 months usikaore ufare kakuti ndakainga basa no problem kana kore ndodonza unoshadza kuti varume pano ndokwadza munhu andakazotamba kai basa riripo kurume ida basa ndiro rinaro chaiwo ndakudawo mari iri mubasa munonyiperei kuti muri kuda mabhonzo muchida nyama zvenyika ina zvina nebasa rese tikuenda kumusha kunozorora yangu yakunamatira vanhu ndinoda kuti uropafadzwe kubata kwemaoko ando zvenyika yacho ka andina akanyepera chechi kuti siyai mombe. Thank God for Moses. Yes. He is a leader with a difference.